Ndiani? Gogo ipanana here pano? Ndikutsvagawo vachari. Makadii henyu? Tiright. Ndikutsvagawo chani. Muri kumudii? Munhu wangu ane chikwereti changu and ari kunditiza. Ndatoone 2 months ndichingomufonera iye haasi kuwanika. Haasi kudaira foni ari kunditiza saka ndinoda kutoona kuti chii chiri kuita kuti asandidaire. Mataura nyaya Dzese. Chikwereti munhu uri kutizwa nyaya mafambira chaindii. Chale ndinodanana naye. Ndakatomukweretesa mari pakudanana. Saka izvezvi handisi kutogona. Stress neBP pamusaka pachale. Naye anti. Ndinoda kunzwisisa. Saka tane nyaya fo. Chale akakukweretai. Ari kukutiza. Munodanana. Nyanya iri papi? Chandanyanya panapa madam sikuda zvekutora. Munhu andikuda kuona pano ndichale. Manje chala. Kuda mari yangu. Chala. Saka ndoda kuzotoita zvemapurisa here kana kutoita sei. Ini ndimani. Murani wacho. Alright, munozodzoka chalo Ah, changu. munoziva chinonetsa kuti kana munhu wapererwa wakatsama unobatanidza nyaya dzako dzese neshungu kawa unoita sekungochazvitaura kamwe chete zvese Ah, makanaka kana muine Zvinotonetsa. shungu imbonokutevedza ishungu. Aiwa. Chale kana auya anokuona. Aiwa Kwamakapanana mari? Tomirira pano munoti pano ndo pandaimupira mari pano ndipo pataisangana nachai chero mai vake vanondiziva ko mai vake vari kuenda Ava. havapo. Pindai ndiani? Hai. Makadii henyu? Ndiri right kusa. Ndotsvagawo Charlie. Chale. Yes. Izvo nhasi chano chari kumbotsvagwa ngemunzi. Muri kumudii? Charlie iboyfriend yangu. So this challenge yekuti ever since pandakamuudza kuti ndabata nhumbu haachadaire call yangu ende I don't know what to say. Ipapo. Chale 1 pano hapo. 2 chale. Akamira kuitisa mwana inini chete mamusinoziva kuti ndinani pahwiri hwenyu wauyu. Iwe wakakweretwa iwe une nhumbu. Indishiri pano. Ah, inini I think izvi kaizvi zvave kuda muridzi nekuti Upi? amumu zviri kuda Charlie here. Upi? Zviri kuda my boyfriend here. Ngauye pano Chale aite nyaya muri dzake. kumudii? Charlie is my Ngauye boyfriend. You see? Iwe imbomira zvekuti boyfriend No, yako. no, Iwe itoto no, boyfriend no, yako no. uya kuti boyfriend yake ngaangouye panapa Charlie is ataure my nyaya boyfriend dzake. and Ngauye ataure nyaya dzake pano because inini mai vake ndinowanza ndogara ndipo Chikuda pano. imvera. Iwe vanhu Ah, no. hautombobude Oh, eh, mama vanondiziva. Mama, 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 I'm here. Ndandiri pano pa last time. Do you still remember 360, mama? 360, it's me, mommy, and I, my car is out there. Mom, please, mom. Inini hamuchandizive naye mama. Kondiwani kweli. Ndini kamusikana wacho ale kumupa mari pese paya muchiti mubatsire mwana wangu atange bhizinesi rake. Wondiona Ndichimupa mari uya. muchiti aiwa anotokuroora mwana wangu. Mirai pane Mwana wangu chadzwa. Mama nyararai. Aikash. Mama. Dai mwana. Mirai. Zviri kureva kuti muri kugashira uyu. Mogashira uyu. Mogashira inini futi. Saka shamwari, inzwa unzwe. Teererai. Inzwa unzwe, mama. Iterera mwanangu, ini ndoda Inini vanhu ndine zvinhu zvangu, ndine mota dzangu inini, mama. I was Iwewe, really take care iwewe of him. ukatya iwe. Uri wenyama iwe une purazi unoita zvenyama. Uyaita zvemari. Mese mune mabenefits pandiri. Aka kaindrive kangu aka. Kana ndikada kuenda kuchechi kana kupi. Eh. Saka nekunana zviripo. Munofanirwa kutowirirana nokuti muri Zvinotiri vatatu naye mama unogorora muri wakadzira. pagejo mese muri pagejo. Tinakukadambura.